kusangana kwatikuita zvekare pano paHarare 263 pano panjange nchikuzivisa manyuzi updates ezvinhu zviri kuitika munyika hedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Hazvibhadhariswe hama yangu izvo ndatisubscribei kuitira kuti iwewe usazosarire pama-updates andinodzoka nawo munguva inotevera. Nyaya ndainezvomuzora nhasi inyaya yebhazi iro rinonzi Tamuka coaches. Ndo nyaya ndaine zvayo muzuva ranhasi. Chiitiko chandaine zvacho muzuva ranhasi chiitiko chinorwadza sad news. Kutanga kwemonth takutoreceive ma-sad news nezuro musi wa1 September 2024 takareceive news dzekuti bhazi iro rinonzi Tamuka coaches mawitness anga aripo kuti mawitness ari kuzvitaura vari kuti bhazi iri rakaputika vhiri rekufront. After raputika vhiri rekufront, driver akabva ashaya control apo paakanopinda musango pakafa vanhu mawitness ari kuti pafa vanhu 5 asi inini according nekuresearcha kwandaita ndanzwa zviri kunzi driver uyo muri kuona pascreen afa. Ndomurota zvatinofunga kucomment section pamusoro penyaya iyi. Tsaona iyi yaitika iko kuLimpopo kuSouth Africa. Bhazi ranga chinzi iro ranga rakatakura vanhu richiendesa kuJohannesburg richibva muZimbabwe richiendesa kuJohannesburg. Ndomurota zvatinofunga kucomment section pamusoro penyaya iyi. Chingori rest in peace kuna driver. Kana muchida kubata kana muda kunzwa nezveinformation iyi zvakazara, fonai kukambani yebhazi iri. Nhamba dzacho ndo dzamuri kuona dzakanyorwa pabhazi idzo. Fonai munazonzwa zvakazara kuti pafa vanhu vangani. Vamwe vanhu vari kuti pafa vanhu 5 asi inini mutsvagiro wandaita zviri kunzi pafa driver uyo muri kuona pascreen. Ndokumburota zvatinofunga mucomment section. Tsaona iyi yaitika iko kuLimpopo. Ndokwaitikira tsaona iyi kuLimpopo South Africa. Ndokumburota share this video kuhamanisha Mwari vawane information seyawawana iyi. Kana kulike this video vanova vachibatsirikana futi kuti vakasike kuwana information iyi. Much love.